Zuraika che maintenance tofa tangotsvaga wanika Bob Marley tongoti turudwe kuitira isusu marasta. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino ndinozva richimuti munenge makabata mhuri yeZimbabwe mukoma KB dhuma nezuro dhuma na Boss Jermaine vanosvedza kuti Boss Jermaine vakabata chimuti anobata mota vanobata basa risingaite kwanzi inonzi kaje motazi rubatika AK mambo seke vakabata chimuti vari vanonzi pa East level vakabata chimuti kwanzi ndinenge ndiripo ndakachibata zvangu asi kwanzi izvo ndichange ndakachibatawo zvangu kunyangwe ndiripo ndiri kubasa bari chimuti ndinenge ndiye ndakatibata ipapo wamukaseko iti muzimba gumete wekwabulawa chimuti wakabata kuti dzve paka ndapinda zvangu pashamva muri yeZimbabwe pane nyaya yemurume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake iko zvinozova nevana 3 first born musikana second born mukomana third born mukomana right but vanavo vane kurumurwa kwavakaita kwekuti vakasiyana nema 4 years 5 years musikana wekutanga ane 23 years mukomana number 2 ane 19 years mukomana number 3 ane 15 years so amai avo vari kugara pamurume wavo vagari vemunzvimbo yemushamba vari munzvimbo yemushamba kudaro mune mumwe murume womushamba zvakare imomo ane mwana wake ane baba vake vakamboita businessman imomo saka mwana uyu akatororawo atori nemukadzi wake kunyava kuti misha muviri ine varume vane madzimai avo amai vandotwara ava vandataura kuti vane vana 3 ava vakaenda kumaintenance vachinoripotera mumwe murume kuti haasi kusuda kuchengeta mwana wake andimaona iko zvinozvi mwana uyu apa 19 years maintenance inogumira pa 18 years kuda kuti after 18 years over 18 years haachabhadharirwa maintenance but murume uyu akabhadhara maintenance kubva pa 15 years 16 17 18 ndo pakabhadhara kumashure uku aite zvinhu zvakandiomera kusvika azoiswa mukona nemukadzi uyu but munhu ari kubudisa mukona mukadzi wemunhu and vese vana vari 3 ari kuti iye ndeve murume aiwa number 2 kumba kwaari kugaraka vese vana vari 3 paari kugara nemurume wake ari kuti vana ndevako pamba apa asinerwe seri ari kutora maintenance kuno mumwe murume atori nemhuri yake nemukadzi wake pamwana wechinumber 2 mwana wechinumber 2 ave ne19 years iko zvinozi murume akataka kurwa maintenance ari kubva pa 15 years kusvika nhasi apa 19 years pa 19 years yacho zvakare ari kunzi ziva kuti une mhosva ini ndiri mukadzi wemunhu ndini ndichazokuudza kuti chimira kubhadhara maintenance apa ndiri kuzama kuti iwewe pa 19 years bhadhara nemhaka yei wakazotenga kubhadhara maintenance pa 15 years kumashure kwese uku mwana wako aichengetwa nani avaiwe so nyaya yedaro mukoma KB nyaya yange ishingotenderera vanhu vari kuiziva but murume wepamba apa haasi kuita sei haasi kuiziva right mukoma KB nemhuri yeZimbabwe tiri pashow pasviswa vana vemurume ari kubhadhara maintenance nevana vamai vari kubhadharisa murume wemaintenance vanga vari parod show alright vasangana ipapo pane kunetsana kwakaita umwe mwana wekuna baba vari kubhadhara maintenance nekuna vamwe baba vari kubhadhara maintenance vachibva vanetsana kudaro mukomana akauya kuzobata ndiye number 2 achibata nyaya yemunin'ina wake ari kunetsana nemumwe kuti no musadaro kwamuda kuroverera munin'ina wangu ani 19 years wewe ndiye ari kurwira munin'ina wake zvikanzoda kuti jairira iwewe unozivera kuti mari yedu chikoro dzimwe dzedu iri kutoshota ichinzozobhadharirwa iwewe uchibhadharirwa maintenance ini ndobhadharirwa maintenance nani ndira baba vangu so nyaya ikazobudiswa vana vakurwisana tiri pashow paya Zimbabwe vanga vari pasvisva vana vekurwisana kubus stop ndo pane nyaya yachona zvikanziro nyaya yachona amai vari kubhadharisa munhu maintenance ndokudzwa kuti vana vari kuita noise uko vachinosvika panzvimbo vari kuona mwana wemurume wavari kubhadharisa maintenance nemwana wavo ndo vari pakati pokurwisana ndokutora mwana wavo ndokubuda pashow vachibva vaenda
ndokusara nyaya yakuchinjanwa vana vakutukana nyaya yechibva yabuda baba vachibva vafonerwa kunzi muri kuzviziva here kuti imimi baba vemwana ari kubhadharirwa maintenance nemumwe munhu vakazoudzwa nyaya iyi nevana vemurume ari kubhadhariswa maintenance kuti mundara imimi munozviziva here kuti baba vedu ari kubhadharira maintenance yemwana uyu baba vakati mwana wangu inini ari kubhadharirwa maintenance nemumwe murume so wandanga ndichida kubata ndokuti ndakapedzesera vakutsvaga kansela kuti vaende pana kansela but kansela anga aripo kansela ndiri kuzviziva kuti pashow maisimbisa muchiita zvese baba vakazosvikawo kwamuri nokuti vaikutsvakai pana vanhu vakawanda vachiti ndinoda kutobudisa nyaya yangu ichiri panapa but mukadzi angatiza pashow nemwana wainetsana nemumwe vachibva vaenda asi zvechokwadi nyaya yekuti kuribhadharwa maintenance ndakazopiwa nhamba dzemurume anove ndari kubhadhara maintenance ndobva ndataura naye murume akati ini ndiri kubhadhara maintenance but ndakabhadhara maintenance kubva mugore kubva ari mwana ne15 years kusvikira kwezvinozvo apa 19 years saka ndanga ndichitini kana ane 19 years mutemo unoramba unoti mwana anobhadharwa maintenance kusvika pa 18 years but kuenda kumberi uku ndakunzi ndibhadhare ndada kuenderera mberi naye achibva ramba kuenda kumberi ndauda kutaura namai vachiona namba dzacho nadzoka mai vacho vachibva ndidzimira foni so murume uyu ari kubvuma kuti akaita gumbombakumbo panze nemudzimai wemunhu sokuudza kuti ane mukadzi kuti mwana uyu ndewako ari kubvuma kandi akatobhadhara mukoma kebhimo yachona zvinoreva kuti aita sei akabvuma but ari kuti ndakushungurudzwa mendiri ndinogumira baba ende ari kutaura nyaya yekuti kana ndichibhadhara hangu kuti ndakaita mwana nemukadzi wemunhu zviri nani ndibhadhare pakuti inini ndichaunzi bhadhara maintenance kusvika ndakunzi zvakwana nokuti kumashure wangu usingabhadhari waichengeterwa mwana nani saka baba ava vane mudzimai uyu ari kubhadharisa maintenance mwemurume vakuiziva nyaya ndovanga kutsvaga kansela ava yapakaipa 11:45 ndopafika nthawi pali manje parizvo munyaradze mukupe pa Honde Valley anzi KB takachibata chimuti kuti dzvi Rasta Sheri Diki representing DRC zviri kufamba here hanzi mudzimai wekushamba uyo igora ndati igora kumusha kwavo hai tinasha mugabe ngapindire tione kuti vamwe vana 2 avo ndevake here murume uyo ndinonzi Poka Njuti Tete vaangel mukwasha uko matirira paBorodale ndishedzereiwo kaangel kanjuti katatu angel kanjuti po rikiti vo 0713938538 kana 0789600748 pachegutu ndinacho ka chipane rimwe plus chomwe driver wetirekta akatengera mukadzi wemunhu tenet akatakura matiche pachegutu chakamira sei driver papurazi driver wetirekta akatengera umwe mukadzi umwe murume akazvitakura tenet pane zvakazobatwa mubva matsvaga ka ichi kunonzi kunyamajura kanyemba ndiri kuno kwamutare ndizoka nyamajura mutare kansera akatorerwa mukadzi nebest friend yake chitsvage ichi chiri kumanyamajura kutorera mukadzi wavakuru so kutakura mukadzi wahonorable kansera kutora mukadzi wakansela wake apo ndi best friend pakaipa chepashamba icho mahwani chemaintenance gaya mupakamiso gaya mupakamiso iniseke Jakata mushaya hama village pakaipa uri kuchifera musaga une mboswa saka makwanisire kutaura nemuridzi wemwana uyu ndichataura naye ndationa izvozvi panapa tichitotaura kapaka ndationa misiko yake ikuratidza kutoti kune zvakawanda zviripo KB naBozho vamwe vakadzi ndana bamukuru ndasimudza maoko mumwe muimbi akati vamwe vakadzi mashoja changosara kaipfuti imboridza kakaeka festival yake kuti secret number ndomutsa timu mashasha kubva kuna Addington Pwanya kusvika kuna Joao Abel Muronya prominent mandombo hita Nyakaringa baba Ropa kwa Murewa Murenje village tabatwa panapa kwanzi ndinonzi baba Nyasha but ari murandakadzi wamuziva KB baba Nyasha
Bucket. Tuma naipa 334 Affirmative way Willowville Harare Zimbabwe. Chepangu pashamba mabviravira ndinonzi Wilson Govani kushamba panonzi pachi Mount Dore mine ndizo ndagona Mount Dore mine, okay, asi ndi Wilson Govani kushamba. Ndichavezo kama kumwana mkoma KB ni nyaya yekuchegutu kukadoma kune vanhu vari pane imwe nzvimbo kuma villages but padhuze kune mamaini ariko makilometers kuenda mamaini but zvakuitika ndezvekuti vanhu vari kuti vakaenda kunotora matombo kumamaini pamusha wega pane chiguruguru zvigayo zvokugaya matombo amucharariki vana vachaverengi vari kugaya zviguruguru matombo ekudzimba kuma villages kune vanhu vakukombolera kuti taunda sekunzi kugara mumai but kugara mudzimba dzedu tichave nacho zvakare mangwana. Vakaendere kunoripota kuvakuru venharaunda kuti vabatsirwe panyaya iyi. Ndo zvimwe zvavari kutsvaka kuti kana vachinge vauya pamhepo vapiwe nzira dzekuti vakaenda apa vose kuti handisi wrong ndaenda nechokwadi. Ndizokupai zvakare kusende Alberts yomukomana akashayikwa mumvura mapurisa vayo vatsvaga zvekuti harakuni kuitika vakutomirira vakomana maSea Divers kuti vapinde mumvura mukutsvaga vanhu. Dzakawandisa nyaya dziri kumukoma KB. Muprofita izvezvizvi akazvimba kwakavanzika mushure mekutora mukadzi wemunhu ari mukadzi wumwe muprofita watora maprofita akatorerana vakadzi. Saka uyu wokuzvimba kwakawanzika akarohwa here. Amene kuti chii zvese zviriko.